Women, to be educated is good. Yeah, kudzidza kwakanaka. But as the queen of your palace, normalize to take care of your husband. Once in a while, stand in the kitchen and cut the cabbage. Cook the ugali, sadza, we call it sadza in Zimbabwe. And the meat, I love pork, I love my meat. Send it down. Nekuti, makuita tsika yekuti, you have become so educated to the extent that you are now always giving Masikano Ebasa the duty. Masikano Ebasa should take care of the house, of the kids, and the cleaning. But Mumba, Mukazi, be careful when it comes who cooks the meal of your husband. Mind you, ndinobata mushonga usingaiti, ndinopinda munganga usingaiti. One way yekutora murume is kupfuwira murume. Saka mapoto ane power zvisingaite kuti you must always stand and cook for your husband. What's happening? Cook once in a while. You see, I'm cooking right now. When I get married, I'm preparing. Who knows? Maybe I'm married. I'm getting married soon. But cooking, kitchen, tuna cabbage, tobacco, kanyama. Uchinzi wakufanga. And chakanakira kubika mukitchen, chakanakira kubika uriwe mukadzi wakapfuwira murume anogara. Mahure kunze, salt is so good. Mahure kunze anopfuwira murume. Andimuona matinja aya, kana une matinja ukadonza, ukazanganisa nemvura, woisa bikiro fodya, wotaura kumudzimi yako. Ndoda kuti murume wangu anakirwe nebechera muzvokuti vamwe vese vanenge vari useless. Kutopfuwira murume ikoko asaburi kubikira murume. Sisi, get vadyeri, like really? It increases your anointing as the wife. Cook for your husband. In the kitchen, Masikano Ebasa anomira. Wakatwelewa murume. Is that your problem? Is that Masikano Ebasa's problem? Masikano Ebasa don't choose one movie, but you will get the show. Bigger. Abo achinzi wokuti yes. Chikafu chabikwa. Saka ini ndo zvamukonda kuisa cabbage. Mipoko yangu. I like cabbage. Zvichitofanza. Then makasi. Ari kupfuura nekunomanyero. Tinenge tachibika. Tidasangasa nemushonga. Pachadya nenge akangomutarisa akatesta. Noti Deji akatesta. Tete Esther. Fuira ikarumoyi. Murume ngapfuiwe. Mira mukitchen. Masikano Ebasa afane kubata mapoto. I still remember baba wangu na mai vangu vasati varambana. Dedi pavaiuya kubudiriro. Dedi pavaiuya kubudiriro Masikano Ebasa vazina mama. Hapana anomira mukitchen asi. Ashumba iwai. Hapana anomira mukitchen ashumba dai. Kuzozvifunga izvo zvikuti Dedi vaingoti Dedi vangosinga kuti kana chikafu kana chevaninginowa mama vaigara kubudiriro. Vangosinga kuti ndomirira chikafu chamai matwisa. Vakwasingabati Dedi. Because mama waiziya the mathematics and physics of the kitchen. Pandakarohwa naye chandakuziya ezvino mukitchen. Tadunza matinji tasanganisa nemvura. Anouya anenge ari Esther. AC.